Alright, regai tisangane zvekare, timhorosane zvekare muzuva ranhasi. Like I always say, muchandiregerera nenoise yemhepo. Ndinoita marecordings iyaya ndiri kugomo. Zvakanaka kunzwa mhepo iyoyo. Ngaipinde muupenyu hwako, iunganidze zvinhu zvakakunakira panzvimbo uye itakure zvinhu zvausinei nazvo iende kunorasa sezvainongoita munyika. Nhasi ndida kutaura kwenguva pfupi pfupi pamusoro pemunamato watiri kuita sezvo riri zuva redu rechipiri pamazuva mairi neusiku humwe chete watakazvitsaurira kuti titsanye nekunamata tichitenda Mwari kubudikidza nezvawakatiitira uye nezvawachatiitira. Saka ndoda kudzidzisa zvikuru pamusoro penhau yemunamato unonzi munamato wekutenda. Munamato wekutenda. Kuchirungu ndambotaura ndikati ukasangana nemunhu ukatarisa upenyu hwake pahuri zvaainazvo nezvaasina unokwanisa kunzwa minamato yaakanamata neminamato yaasina kunamata kuti uyu zvaasina mota Ndanzwa asiri kunamata munamato wemotikari. Zvaasina imba, munamato wemba hauna kunamatwa. Zvaasina utano, kuda munamato wedivine health kana wehealing hausati waitwa. Zvese izvi zvinonzwika nekuona. Saka kune nyaya yekuti iwewe neni tine zvatisina nekuti hatina kuzvinamatira. Koita zvatisina takazvinamatira asi zvakarwiswa newakaipa. Poitazve zvatisina nekuda kwekuti takashaya hanya yekuzvinamatira tikanamatira zvimwe. Saka ukatarisa munhu sekutaura kwandaita unokwanisa kunzwa kuti uyu munamato wandiri kuona uri papa uyu munamato wesurvival. Hongu, tsapfu dziripo, akasimba chigwindiri but hachina mari. Chakawanza minamato yedivine health nedivine healing, chikasiya divine provision, chikakanganwa divine supply. Saka nhasi sekutaura kwandaita kuti toda kuona chinhu chinonzi munamato wekutenda. Pane kutenda kwokutanga kunova kutenda kunonzi faith, kwekuti Mwari variko, ndiMwari. Koita kutenda kwekuti Mwari variko uye ndiMwari vanoita zvinhu. Vanhu havazive kuti kutenda kwakasiyana. Kune vanhu vanotenda kuti Mwari variko asi vasingatendi kuti vanoita mabasa makuru kana kuti minana. Ndo vanokuudza kuti ina handitende muprofesa, handitende mumamiracles, asi ndinotenda kuti Mwari variko. Ifaith iyoyo. Saka kune minamato ine hwaro hwemunhu anotenda kuti Mwari variko, Poita zvakare minamato ine hwaro hwemunhu asingatendi kuti vanoita zvaari kutarisira kuti zviitike. Unotonzwa nemanamatiro ake kuti uyu ari kunamata hake asi haatendi kuti Mwari vacho vanozviita. Mwari vanoona kutenda kwako kwete nekunamata kwako. Vanoona kutenda kwako nemanamatiro ako one, vanoona kutenda kwako nezviri muminamato yako. Pane kukumbira kunoudza Mwari kuti ari kukumbira uyu haatende kuti Mwari ndiMwari vane masimba ose, ari kuvatyira. Unoperera pakukumbira kuporeswa hedheki, asi haukumbire imba yemunana kuBorodhero. Good. Kwouyazve munamato wekutenda unova munamato wekutenda Mwari nekuti unoziva kuti ndivo bedzi, hakuna mumwe angaite zvakaitika kana kuti zvichaitika. Uyu ndiwo munamato mukuru Paminamato yese ndaunotaridza kutenda kukuru muna Mwari kuti there is no other way. I can't even delay kuvatenda because ndotoziva kuti kana vaziva kuti ndiri musituation iyi, vakutomirizika ende vane chavachaita. Saka ndakutongovatenda, handidi kuvakumbira nekuti Mwari wangu ndinovaziva kuti vanogara vatoziva kuti ndiri musituation. Saka minamato yese iyoyi iri mitatu kana kuti iri mina yekutenda iyi, mukuru munamato wegratitude, munamato wethanking, wekutenda, nekuti unobatanidza kutenda kwekuti mazviita nekutenda kwekuti muriko. Ndinokutendai, I have faith in you, I trust in you. Ndosaka kubhuku yaRuka chapter 17 vhesi ya19, Jesu anoti, "Kutenda kwako kwakuporesa." Varume vambenge vapora vari 10, azodzoka akatenda, akapiwazve kumwe kupora pamusoro pekupora. Rechirungu robva rati, "You are made whole, your faith has made you whole." Kureva kuti kutenda Mwari kuti Mwari mazviita nezvamandiitira isign yekutenda kuti ndivo vaita, nekuti Mwari vanosara vaine doubt, vaine question mark kuti wakazviziva here kana kuti wakazvifunga here kuti ndivo vakaita kuti uroorwe, ndivo vakaita kuti uwane basa, ndivo vakaita kuti usurvive upedze gore ra2025, varoi varipo, ngozi dziripo. Saka tawanza minamato yekutenda, yefaith, yekukumbira, tikashomekesa minamato yekutenda, yegratitude, tikasara tiine zvishoma zvakangofanana nevanhu nje vaenda kuclinic. Honai nyaya iri pana Ruka chapter 17. Varume ava vakanga vari 10 vaine maperembudzi. Chirwere chemaperembudzi, mafambiro achinoita, mabatiro achinoita ndeyekuti chinoita maronda uye chinobvisa nyama, chinobvisa mitezo, minwe, nzara nechii nechii, nzeve dzese dzinodonha pasi. Ukaenda kuchipatara, though kuchipatara chakanzi it's incurable, hachirapike, ukaita mukana kana ukaita lucky rekupora, unopora maronda asi haupore urema, haupore kushota kwezvigunwe nenzeve, haupore kusekwa munana, kana kuti ihealing inokusiya uine side rekuti vanhu vanokuseka, vanokunongedza kuti wakamboita maperembudzi, wakambosangana nechakati. Saka varume 10 ava vapora vachibva pana Jesu, vakabvisirwa kudonha kwemimwe but havana kubvisirwa kushota kweminwe. But uyu paakadzoka mumwe chete anzi naJesu muSamaritani, akaziva kukosha kwekunotenda vakafanira kutendwa Mwari, ndopaakanzi, "Nekuda kwekuti watenda, kwete kukumbira kuti baba ndinofara hangu kuti ndapora, but zvigunwe ndasara ne1," akanzi, "Because watenda, wafara kuti kunyange mukushota kwezvigunwe, mukushota kwenzeve dzangu, ndaona ukuru hwenyu Mwari. Mukuroorwa kwangu Mwari, nyange ndisina mwana, ukuru hwenyu ndiri kuhuona. Mukuita chipfambi kwemurume wangu Mwari, ukuru hwenyu ndiri kuhuita sei? Ndiri kuhuona." Ndopaanonzi, "Your marriage is made whole." Pakutambira mari shoma pabasa pangu, Mwari, ukuru hwenyu ndiri kuhuona. Robva ranzi, "Your job has been made whole." Wakuitawo semunhu anoenda kubasa, katambira, worega kutamba nhamo uchironga kuti mari inokwana sei, nekuti haikwani. The prayer of thanksgiving, munamato wokutenda. Saka murume uyu atenda Mwari, Mwari vakafunga kumuwedzera zvekumupa, ndokubva achipiwa zvigunwe zvanga zvaane 10 years zvadonha nenzeve zvakanga zvisisipo. Testimony yake ndokuita zvese, kuita perfect testimony. Nekuda kwekutenda. Saka unazvo zvinhu zvauri kugunun'una nezvazvo kuti murume makandipa but haabve mumadhirezi nekuti iwewe wacho hauna kubva pamabvi uchikumbira chete instead yekurega kubva pamabvi uchitenda kuti watomboroorwa. Mwari mbune wozotaura kuti horaiti chauri kunditendera nacho ichi chine problem iyi rega ndachigadzira. Because murume uyu akatenda Mwari nekuda kwetestimony yanga yakaremara, yanga ine maweakness, ine mablack spots. Kunzi hongu akapora, akasangana naMwari, akaona Mwari, but nzeve haana, zvigunwe haana, but akaenda kunotenda. Ndafara nekuti Bhaibheri rataura kuti akati praise God aine zvigunwe zvisipo, maybe angasara ne1 out of 10. Akasimudza maoko ane kachigunwe 1 akadedzera kuti praise God. Vangani vanogona kuti afirwa nevana 3 kusara 1 anoti praise God achitenda Mwari achitsanya? Vazhinji venyu nhasi matadza kutsanya. Nezuro nanhasi makatadza kutsanya because mabvunza kuti chipi chandingatenda Mwari nacho panapa, nekuti watarisa maoko ako akapora maperembudzi, waona zvigunwe hazvipo, but zvigunwe zvinovepo gratitude ikavepo, kutenda Mwari kukavepo, zvisipo zvinovepo. Ukagona kutenda Mwari nezviripo, zvisipo zvinouya, zvinoteera kutenda kwawaita Mwari wako. Ndinzwe mutendi, nhasi izuva randanzi naMwari, udza vanhu vangu vapedze svondo rinouya rese vachingonditenda chete, varegere kukumbira. Kungava kuporeswa, tenda Mwari kuti Mwari mazviita henyu nekundiporesa. Iwe uchirwara uri padrip uchitongwa mapiritsi auri kunwa, but ramba uchingovatenda kuti mazviita, nekuti murume uyu akatenda dzimwe nguva malips pasina, akatenda zvigunwe pasina. Vainge vakamutarisa vakamuteerera vakati uyu anopenga here, ari kutenda chii papa iye asina zvigunwe? But vakatarisa kudaro vakaona zvichimera zvichidzoka. Pane zvichamera uchitenda Mwari. Saka usamira kutenda Mwari kusvika zvinofanirwa kumera zvamera pauri. Tenda Mwari chete chete, uchingotenda Mwari chete chete, uchingotenda Mwari. Ende iwo munamato, ndambonge ndichitaura kuchirungu ndikati munamato wekutenda unovhiringidza Satani nekuti haazive pekubata nepekumira. Nyaya iyoyo tinoidzidza kubhuku yaDhanieri chapter 10. Dhanieri aronga kunamata kuti awane understanding pachapter pa 9, achikumbira inonzi understanding, the spirit of understanding, the spirit of revelation. Ndokubva anzwiwa nemadhimoni emuPezhia, zvikanzi tinovhara chete, ari kuuya neunderstanding, ari kuuya neanza, because vakaziva kuti yakutouya nekuti yakumbirwa. But ikatendwa isati yauya, Satani haazive kuti yakasvika here kana kuti ichiri kuuya, haazive kwekutuma machinda ake ePezhia. Saka gona kurasisa muvengi nekutenda chausati waanacho. Ende ukatenda usati waanacho, uri kuudza Mwari kuti handina kumwe kwandinotenda kuti kuchabva anza iyoyo, ndakutongokutendai hangu because ndogara ndokuzivai, you are trustworthy. Hai baba, you are faithful. Aiwazve, aiwazve, hamudzore tsvimbo, muri Mwari vanogona. Tingaswere tichikudhautai here isu? Hatikudhautei. Saka unofanirwa kuita nguva yaunoramba uchingotenda Mwari. Dhedhi vadzoka kwavabva kubhawa na2 am na3 am vaine lipstick pamhuno nepamuromo nepasheti, aikaona kuti Mwari ndipeiwo murume ari nani, Mwari chinjai murume. Aa, baba, ndinokutendai nemurume anogona kuuya kumba kuma2 asingarasike kumba kunyange kwavira. Ndoda kukutendai nekuti muno tadya chicken, tadya nyama, tadya rice. Anokwanisa kutsaura mari yerice pamari yehwahwa otipa todya. Ndoda kukutendai naizvozvo. Mwari wotaura kuti your marriage is made whole nekuda kwekuti wanditenda pasingatendeki, wanditenda pakaoma kutenda. Saka unotenda mandiri, saka vanotenda mandiri vanondifadza, because Bhaibheri rinotaura kuna Hebrews kuti hazvibviri kufadza Mwari pasino kutenda. Kutenda, kutenda kwathank you nekutenda kwekuti Mwari ndiMwari vanogona, hazvibviri kuvafadza zvikashayikwa zvinhu izvozvo. Saka kubva nhasi fadza Mwari, vatende nekamota ikako kamugweje kuti haa. Marasire kazoita petrol mari ndichibva pamapinga paya paya. Hai, nyasha dzenyu mandisvitsa, but makanaka Mwari, makandipawo mota munhu akaita seni. Aiwa, tiri kutofamba nadzo kana paroad block, ndikutongomirawo muqueue imota kai. Ndokutendai, aiwa, ndokutendai Mwari. Ende akazomboita accident, vanozoti, "Your testimony is made whole." Wopiwa Prado nekuti wakatenda Mwari nekuda kwesikoro sikoro. Saka ngatigone kutenda Mwari. Handizive chauinacho, kautano kauinako kakangoita karengenywa, katende Mwari nako kuti upiwe utano chaiwo. Mwari vachitiitira zvakanaka.